Zvinezvi vakadzvacha mazuva ano saka ungadzongoti anongokuvaraidza 1 day 2 days zvako zvavo zvongojaira kuti mari havabhadhariwa ava nekuti vakawandisa zitereki zvavari kuita vakuita zvinhu zvisina hunhu vakadzava koiwa usikuninza zvanuta iwe rasa ko mari yangu kwakazoti china anofoni nayo aiwa ndipe mari yangu unozofona ndipe mari yangu chikodii ndikudzoka wani aiwa ndipe mari yangu ndodzoka nani ndabhadhara wani komari yezo yozikana nevanhuvaonesa kuda iso pane change pane change saka tarambana ndanga ndati ndikudzoka wani handindakuvaane change kapa saka ndichadzoka uchidzoka kuti wati ndichaita futi newe tsotsere munhu asi ndabhadhara waniaidiya ndabhadhara waniashinguridzisa seone mavazvonditisa nevanhu mari yangu zvonditisa nevanhu wabhadhara tani 2 nenyaya utsotsi wakatenga vanhu vako wandipa mari yangu tsotsere munhu basa yekurara mudzimba dzevanhu mahara ndakainotsvaka madomasi wabhadhara tani 2 handikupe aiwa sorry ndizvozvo aiwa sorry ndotsvaka imwe ndichabhadhara wandipa tani 2 tsotsere munhu aiwa sorry ndakupa